akangwara kumbere. Mukadzi unoza kupata kumunhu wechikadzi kwandakaona kupata kunoita vakadzi kana akaroorwa kana achizwa kuti family yake uko hakuna kumira zvakanaka, baba namai vakafa, anotanga kunoudza murume, kutsanangurira murume kuti ini ndakakura ndichitambura, izvozvi kana ndikaroorwa ukangonoroora ukabvisa mari vanotanga kuidya mari uko, ende vakanditi kura vasingandichengeti, saka chero ukabvisa tsvangirai kuno ukazvigarirai wazvina kana basa. But murume nempama one day uchanzwa una kundiroora, unongondizvarisa mahara, utadza kumbonoroora. Kundonoroora kupi? Because vakakura vachikutambudza vano. Handiti uri kuda kudya roora rako pano. Ndafara inako. Ndinokuroora kupi? Because vakati baba namai vangu vakashayika, vanhu ava vakakura vachinditambudza. Saka ukati ndingobvisa tsvagirai kuno, but ndakurowa mbama, wakuda kuti ndinoroora wakatsamwa. Nhasi tarovana ndobhoti bvisa roora. Ai, vakadzi uchangofa uchingozarisiwa, unoziva. Sometimes unenge uchingozvara uchiita zvokumwa mvura, unoita seforoma. Unoziva foroma kuti inomwa mvura paye, inomwa mvura mugomba riya remvura riya, inongokandwa, ichingokandwa mugomba inobuda yodeswa dhaka, ichingokandwa mugomba. Saka fuma mari maroro uchadyira pakugadzirwa musoro nokuiswa nzara. Ndokuudza chokwadi, nekuti kuhama dzako handichaendi uko, wakati vanodya mahara. Usaona ndinoroora kunani, uchafira mahara uchingozvaritsawo vamwe vakadzi. Izvo ndikataura kuda, pane vakadzi, ende vakadzi vasingaroorwi vane vana vakawandisa. Guys, musataura zvefamily yako kana waroorwa. Dzikama, nyarara, nyatsokuti tinowirirana kumusha kwedu, vanowirirana uroorwe. Kana wakataura kuti hakuiti kichiti habva kuroori, zuva rekufa unobvisirwa umbehwani kuti vatare guva. Dainda ini baba kati baba Jori munhu wane akangwara kumberi kuti ta